aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tavakusiya nguva kwamuri kuti mutitangire dare ranhasi sekutinengozi. Tinotenda muzukuru wangu. Hey, hey, hey. Inte. Kwazwa vazukuru. Ndimadai kutsika mudare rasekuru Chinengozi. Aiwa sekuru. Vazukuru ndine nawo yandadai kudzidziswa. Asi nawo inawo yemusha menyu. Zvino nawo iri yemusha menyu. Inawo yakaitika kumashure uko asi iri nawo muri nawo wandadai kuratidzwa asi ari munhu anga ane micheka achiratidza kuti aiva murapi. Chokwadi sekuru. Zvino ningazivawo kuti chaiva chii chenyu? Baba vevana. Zvino mucheka yawo iripi? Tikuziva sekuru. Micheka yacho iripi yakangotsakatika pavamazanzedi. Kando zvatatofambira kuti zive kuti yakaindepi yakangoshayikwa sekuru. Harina maipe. Zvino ndakadai kutekedza ndiri kudai kutekedza dare renyu vazukuru. Asi ini nawo yeushereketwa wakadai kuitwa pakati pemachira aya. Muri kurinzwa? Tiri kurinzwa riri munzeni sekuru. Zvino iri nawo yakadai uri ushereketwa wakadai kuitwa pamachira aya. Wakonzera kuti mumusha muve nekuchema. Aiwa izvi zviri munzeve chokwadi tatambura sekuru tibatsirei. Nai ndingabvunza vazukuru. Bvunzai sekuru. Ndiri kudai kuringa dare renyu iri. Kumashure uko makambofamba. Zvino zvamakambofamba machira akanzi akaendepi? Ari kungonzi arimo mumusha asi hatisi kuziva kuti anani sekuru. Ataurei 1-1 hatisegei kuimba. Ataurei 1-1 ari kutaura akamirira family ndiye mochete apindure handitika. Kana zvaunenge usingazivi tichiziva zviri kuzikanwa nemukomana ndiyo pindura handiti. Tinotenda sekuru. Sorry ndakugama muromo sekuru. Hapana rakaipa. Pfuura henyu mberi sekuru. Zvino ndingazivawo kuti machira aya aripi uye aiziva mafambiro ehanzvadzi yenyu ndiani? Iwo sisava ndivati akambobvunza kuti ko machira abudha aripi avakangotawo havazivi asi ndiwo mukuru sekuru saka tafamba kuti timbobvunza chii chiri kuitika. Zvino ndine nhau yandaziviswa asi iri nhau yeushereketwa uri pakati pemusha wokwenyu. Zvino zvauri pakati pemusha wokwenyu vazukuru havana chakanaka chingadai kubarwa pakati peupenyu hwavo. Mimba dziri kudai kubva. Chokwadi sekuru ndozvatatofambira. Zvino zvamati machira haasi kuzikanwa kwaari. Imi munewe wamunofamba naye anoziva kwaari. Tingariti chii? Tipangireiwo sekuru. Hatichaziviwo sekuru ndosaka tauya mototitaurirawo kuti ndeupi anawo patiri pano patiri. Tibatsireiwo sekuru tatambura. Nokuti musikana iye ari apa akagara apa akatobva nhumbu musuno dzatowanda dzabva. Mukomana uyo kana mabasa haasi kutombomawana kana akaenda pabasa rongonzi barongopomerwa tatambura sekuru. Hey! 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 Inde. Zvino vazukuru. Handidi kunongedza. Asi ini ndinotaura nemo. Muri kurinzwa? Asi machira aya ndakanomaringa ari pakati penyu makadai. Asi ari munhu mumwe chete anokomedzai kuti ngatifambe. Nokuda kuti ane ushereketwa hwakadai kuitwa, ane ushandiswa hwakadai kuitwa, asi huri ushandiswa hweuipe.
Zvino ndichabvunza Ndenyaya sekuru. kuti paifamba mabasa ehanzvadzi yenyu mamusingamazive. Ndayaziva sekuru. Zvino Machira akaendepi sezvo zvamuri mukuru? Handisi kuzivawo sekuru, ndotomatsvagawo Machira acho kuti akaendepi. Handisi kuita dambe mudare rangu vazukuru. Muri kurinzwa? Handisi kuita dambe. Muzukuru iwe Sekuru. wakatora Machira ehanzvadzi yako. Zvino watora Machira ehanzvadzi yako uaida upfumi kuburikidza kwevana vehanzvadzi yako ya. Ichokwadi sekuru, ndakatora Machira ndinawo ndini. Asi ndisingadi kubudira vamwe vangu chokwadi, nokuti vamwe vangu chokwadi vakaziva chokwadi vanondikuvadza. Saka apa sekuru ndati mutibatsirei tiyanane. Ndakukumbira ubatsirwewo nemi sekuru, nokuti imimi ndimi chipanga mazano sekuru. Zvino ava vanzwa nokuchema, asi iwe ugere hako. Vana ingawani unongodya rifa. Asi mairamba tichikubvunza kuti Machira anani apa muchiramba. Munodarire kutambudza vananzvadzi dzenyu. Kutambudza vananzvadzi dzenyu amurwadza utongokumbira uriregerere. Munombokumbira muri medya vana vangu imini. Ndesisi makaoma, mune hutsinye hwakadaro imi muchitengerwa chikafu nevana. Munorwadziwa nei muri minzi munochengetwa nevazukuru. Asi taikubvunzai muchiti hapana chamunoziva wani. Ndaida kugarika vanimina, asi ndakukumbira uriregerera. Mune hutsinye husingeti, hamunzwire tsitsi vananzvadzi dzenyu achingoitirwa vana vachifa kudai. Ndosaka ndakukumbira uriregerero vanimina vangu nemwana wehanzvadzi yangu, ndakutongokumbira uriregerero. Hapana uregerero munombodikomba. Pamiri pakabva kangani? Pakabva ka4. Ka4? Saka izvozvo hamusati mabata mwana maoko here? Anditori nangana mwana. Makambofamba here kumapostori kana kune dzimwe mwanga muchibvunza kuti chii chiri kuitika muupenyu chiri kukonzeresa kubva kwenhombo? Tembofamba asi zvasingabude chokwadi kuti ndivo vaidya vana vangu wangu. Ndengonzi ndine masari. Wakashata. Imimi vakoma vacho chamakatorera Machira maida kwaaiti sei? Machira ndakatora ndiye ndachiti ndini mukuru ndirege ndichengete. Machengeta zvikunzi makashinwa nasekuru vari kukunyepera here? Havasi kunyepa, nokuti ndakaendawo kwandakafamba ndichida kugarika, ndichida kushandisa Machira kuti mudzimu wangu wari pane hanzvadzi yangu usvikewo pandiri, but zvakatadzika. Maiti kana uchizenge wasvika mozoushandisa kuita sei? Kurapa sezvaitawo hanzvadzi yangu. Saka makazoziva rini zvinezvi kuti mudzimu uri pamuri ndo uri kukonzeresa mudzimu wamakatora iwoyo ndo neMachira ndo zviri kukonzeresa matambudziko mumusha menyu? Ndikuona kufa kwemwana nokushayiwa basa kwevana vehanzvadzi yangu. Imi makambozviudzwa here kuti nyaya yawakaita ndiyo yakukonzeresa kutambura kwevana? Ndakazviudzwa kun'anga kwandakamboenda, but ndasingambozvibhilivha nokuti vakanditi iwe uchagarika uchaita zvakanaka, vazukuru muzukuru wako achaita vana. Saka ndakutoona apa ndakusvika sekuru ndo vatonzondibudira pachena kuti ndakakanganisa mhiko, ndakakanga shereketera Machira. Mhiko yamakanga maudzwa panyaya yamakanga mafambira makanzi musaite sei? Ndakanzi izvoni usabude nemoto panze. Saka ini ndakabuda nemoto panze. Saka pawakabuda chii chakaitika? Mwana wehanzvadzi yangu akabva atanga kubva pamiri. Kubva ipapo? Chimwe chakaitika futi chii? Ndizvozvo chete. Pakaoma sekuru nemo ari kutaura kuti zvamataura ndizvozvo zvanga zviri kuitika muupenyu hwake. Ndiye akatora Machira akanoshereketera Machira. Zvikuru zvamataura chokwadi sekuru? Ndinotenda muzukuru. Zvino ichava nhau yekuti pachada kupishinurwa, asi ava vazukurwa handichavasiyi vakadai, nekuti vantori nenhau huru kwazvo. Pavakashaisha mukondo pazvakadai kunobata kuvazukuru. Ichokwadi sekuru.
Zvino takuda kuti vazukuru zvipo zvavo zvichidzoka. Ichokwadi noti tatambura kana machira acho waenga vaburidze zvavo tibatsirwe pane kuti vana vamhemhaire nemasango achitambudzika kudai. Zvino ndingaziva kuti machira ari pai. Machira ndinawo sekuru kumba. Ndemakaoma sisi. Amunzi wetsitsi naona nzvadzi dzenyu. Tichikubvunzai muchiramba kuti matambudziko ese amuswaono here chokwadi. Saka nganga yacho yakakuti kana makanganza muko munoita sei? Ndakazodzokera ikoko kunganga kwacho ndakasvikira nganga yacho isisipa ndichisaziva kuti iri kugara ku. Saka ndakutonetsekawo kuti ndoita sei. Kunze kwevana vehanzvadzi yenyu vari kunetseka navo, imimi mega kubva pamakachikora miko iyoyo chii chakatanga kuitika muupenyu hwenyu? Ndinongorota zvihope zvinotyisa. Sekuita sei? Ndinorota dzimwe dzenguva ndiri kumakuva. Muchiitei? Ndakagara tongopepuka. Dzimu ramakatora rainzana? Ramakatorera machira ive nemachira iwayo akanga achishandiswa nehanzvadzi yenyu ndizvo? Wainzi ani mudzimu waisvika pane hanzvadzi yenyu? Sambiri. Ivo hanzvadzi yenyu wacho ari kupi? Akashaya. Akashaya nei? Akangodzowa nguva yanga yakwana. Nhai sekuru, chii chakaitika kuhanzvadzi yawa? Mutinda. Kuhanzvadzi hwanga hwava udyire. Hwokutiwo muzukuru uyu aitodawo machira. Aidawo kuti mudzimu usvikewo paari. Kusaka ndiye akapunza homwe. Zvino ndiye akapunza. Mukufamba anofamba oga. Sisi musadai muchokwadi. Amurwadziri nokusirwa nemwana wamenyu. Ndaitora babodo Ichokwadi ndichi kutaura sekuru kuti mudzimu akachereketa kuti hanzvadzi yenyu ife nekuda kuti maida mudzimu wanga uri paari. Ichokwadi. Nyare munoita utsinye wakadai so. Apa moti vana vamotambudza baba vamakauraya zvinofambirana zvino munoti utsinye wamune muchiti. Asi grocery ndimuri kupiwa, tiri kupiwa chinhu iri nevana hanzvadzi yedu. Vachikuchengetai semunhu mukuru kuti ndimi baba, apa ndimi kutoita utsinye hwacho. Ndakutongokumbira uregera vaninawo nevana hanzvadzi yangu. Ndabatikana zvisingaite nekutiraramisa upenyu hwakaoma kudai. Machira acho ndawamabudidza machira. Ndinoyanawo machira. Zvinodzorera kwamuri sekuru, woita sei nenyaya yemachira uye muchachenura sei? Uyezve ndada kuzobvunza kuti mudzimu wacho uchiri kuda here kugara pahomwe wakuda imwe homwe, uchauya futi here uchisi kugara pane mumwe munhu, kana kuti zvinongomirirwa nguva yacho kana ichinge yakwana kuti iwo ndo unozotaura kuti ndoda kubuda pananhingi? Muzukuru, mudzimu unouya paunoda. Mudzimu hauitewo kutsvagirwa. Mudzimu pawakakodzera ndipo paunogara. Nguva inokwana yokuti uchizonogara. Tinotenda. Saka makuti achiita sei muzukuru? Chatava kuda kuti machira auye timachenure. Chokwadi sekuru. Aichokwadi cho kutata. Nekuti tikasiya machira aya aripo, medzisiro kuchava kuparara kwerudzi. Mukuzvinzwa here sisi? Saka kubande kupi muchadzoka rini kwasekuru nemachira iwayo? Kumba kuwadzana. Ndakubvunza kuti muchichatora nguva yakadii kuti mudzoke kwasekuru nemachira iwayo? Togona kudzoka kana tusondonouya nemusi chini. Izvo asekuru azvibvuma, abvuma mhosva yake ari kuti tinodzoka svondo inouya kudare kwenyu nemachira iwayo kuti mutange igwara rekuchenura mudzimu wakasvibiswa uyu nemishonga neurombo hwakanga hwakuitwa nemwanasikana. Hongu aiwa harina maipe. Asi kuti anga vaviri vanoda kuti anga vagezwa. Kuitira kuti zviri pavari
ndizvo zvinopa kuti zvizodaro Nokuti uyu abve pamuviri. nokuti uyu abve pamuviri. Aitanga zvinosekuru. Aiwa, ndinotenda. Totokumbira kuti mufamba wapamhiko kuti vasabate futi zvakare mushonga unokuvadza. Tinotenda sekuru. Vazukuru venyu vangada kuziva zvimwe zvinhu zvamunobatsira mudare renyu imimi. Tinotenda. Inini tobatsira matambudziko akasiyana siyana. Pane vaya vanoti vafamba zvaramba, vabva mutunhu zvaramba. Chokutanga mabasa, mumwe chaiye pasara padiki zvinongoramba. Vamwe vanopomedzerwa zvakaipa, kungonongedzwa. Aiwa, ndinoti ino sekuru Chinengozi, zvese izvozvo ndinoshanda. Dzimba dzinoparara, dzimba dzinoda kumisikidzwa, zvese izvozvo aiwa ndinoshanda. Kune vamwe vari kunetswawo neurombwa nevaroyi mudzimba dzavo, vakadaro vakauya kwenyu vasekuru Chinengozi vanobatsirwa here? Hongu, vanobatsirwa. Vanobatsirwa. Nekuti zvimwe kuda vanenge vakaita nekusaziva, kuita uturikwa. Tinotenda. Mukarangarira here rimwe dare ramakambobata ranga rakaoma, vanhu vakaomerwa mumhuri, pamwe kuti vanga zviri nyaya yehurombwa kana kuti nyaya yehuroyi mumusha mavo, yamukagona kutsanangura kuti nyaya iyi tisingataura hedu mazita emafamily wayo, kuti vazukuru vakauya kwandiri mumusha mavo mame dambudziko rakati pasi pandakazoripindira inini ndakaripedza. Hongu, dambudziko iri rakaitikira kuChegutu vazukuru vauya pano padare. Zvino vauya pano padare yanga iri nhau yeushereketwa hwababa vavo, hwokuti vana vakomana vega ndo vaiparara, vasikana vachisara. Asi uri ushereketwa hwokuti vanga vasingadi chakanaka chinoitwa nevakomana. Ivo baba. Asi vakanondidaidza kuti sekuru Chinengozi, hei mutichenurewo pamusha. Ipapo ranga riri dambudziko huru kwazvo, asi aiwa ndinotenda kuti zvakafamba zvakanaka. Kune ehuroyi pane here vamwe mhuri dzamakambobatsirawo dzanga dzapedzwa nehuroyi hwanga huri mudzinza ravo? Hongu, asi huroyi hwu hwaitwa naambuya. Asi ambuya vaitora, handizive kuti ndingati vaitorei kushandisa vana vavo. Vana vavo vaiti vakafamba hapana chakanaka chaibuda. Kupomedzerwa mhaka dzavasina kuita. Asi uri ushereketwa hwokuti vanga vasikadiwo chakanaka chinobva kuvana vavo. Ndorimwe darewo zvandakagadzirisa. Ko pane vane zveurwere hunonetsa, kuna vanhu vane dambudziko rokuti mumwe vanogona kuita gomarara rekensa, vakadaro vanobatsirika here mudare rasekuru Chinengozi? Hongu, vanobatsirika. Naika vanobatsirika. Tinotenda. Ko vasina mbereko? Vasina mbereko uchiko. Hongu. Aiwa, tinotenda. Pane zvimwe here zvamuda kuwedzera zvamuri kubatsira vanhu mumatare masekuru Chinengozi? Mumatare masekuru Chinengozi ndinongoti vanodawo ndarama, vanoda kutambanudzirwa ndarama, vanoda kutiwo upenyu ugofambawo zvakanaka. Vanoona kuti ini ndinenge ndine jambwa, ava ndinoti uyai tikuchenurei vazukuru. Aiwa, tinotenda. Zvichireva kuti vazukuru vanofanira kutanga vakuroverai runhare panhamba dzatiri kuisa paskrini idzi, vachitaura nemi vachinzwa kuti munowanika kupi. Hongu, ini ndinowanika achitungwisa seminarisi. Naika. Aiwa, tinotenda. Zvizhinji vanenge vachizvinzwa vazukuru venyu panhamba dzatinoisa paskrini apa, kuti vanhu vagoziva kuti vanotanga vataura nemi ndo vanoudzwa mafambiro kuti vanosvika sei kuSt Mary's. Hongu, harina maipe. Tinotenda sekuru Chinengozi. Vazukuru pane mwane zvaada